As they are, team ZANU-PF, led by Vana Tinedza zvimwe nana Chaiva, they've now issued this false letter. And this false letter, ukaitarisa kana uda kuona kuti this is just a sign of desperation from ZANU-PF people. Ukatarisa the logo pairi, ukatarisa neicho chavakaisa chema nominations, that is not the official ningi ye CCC. CCC, I don't believe that any person would complain using a letter yakaita sei yatapiwa panapa netimu iri rana charamba iri nana gudo panziri. So vari kuuya nezvimagrievances zvavo zvekunyepa vana nhingi vazoita so. CCC is not about individuals. CCC is not about unozivane. It's about the citizens doing what they can. Saka kana iwe usina kutoenda panomination uchiti chichi ndezvekwamai vako izvozvo, you must leave out these people. Vana gift of stalosis vafadzai mahere, their credibility is not questioned. These are people vaita kuti ZANU-PF inge ichibuda ziya pairi nhasi, because these are efficient speakers. They communicate. That is the reason why ZANU-PF is in pains. Vana people like Vanafunga Chiposi, if the people of Kambuzuma finally nominates munhu, hapana zvamungamuita just because vanhu vanenge vachimuda. It shows kuti vanhu vanenge vane faith maari vanenge vachimuda. It's a matter of fighting for change. It's not a matter of positions. So nyangwe vakaunza zvipi nezvipi, that will never break Citizens Coalition for Change. Vana mafume vari kuiswa avava, vana mafume, they were on the front line to make sure that they defend madhira akaita sana Pomona. That is the reason why vachitrya kutanishwa image yavo nezvimukasungata. But izvozvo hazvimise change, just because change is overdue, change is coming, change is there for the people of Zimbabwe, not for individuals. So no matter how they would try to portray it, ngavasakanganwa kuti vanhu vakavaratidza chimunhu chepakati pamaprimary elections abvaopera. Vanhu vachivaratidza futi chimunhu chepakati pamaelections atakatarisa. Saka inini zvangu semunhu ari kuziva kuti change iri kuuya, vana Chaibva vachingoimba, chavari kurwadziwa nacho ndechekuti they were booted out of the opposition. In fact, they booted themselves out of the opposition because they thought chamisa apera after the MDC alliance. Ndotsva vachiona kuti vese vakabva vati vachidzokera kumusha. Vachingodzokera kumusha, mukomana ndobva amutsa rimwe bato nyowani raakuvatemesa musoro. Havasina way yekudzokera kuti vaende vanovhiringa futi vachidya. So isisu hatisi kumbomira, isisu tiri kufamba nendima. Saka change iri kuuya, zvinhu zvese zviripo, and everything is there. Vanhu kana vati ndozvavari kuda, ndozvavanenge vari kuda. They are afraid of people like Gift of Stalosis in parliament, people like Fadzai Mayer in parliament. They know kuti team iroro rikapinda parliament, vabatana nana Job Sikala Jr. and a lot of young people, pane tabata yavabata.